Ayo zoke tere Pamsore changamira. Ndauya weni kuzokwira dare. Musoro wenyaya wandikakwirira dare ndewekuti ndoda kuziva kuti mwana wangu musikana anonzi Stasia ari kupi. Ndakapedzisira kumuona kana ndisingakanganisi muna April last year. Ndakutsanangura nhoroondo yacho yazoita kuti ndiuye kuti dare rindibatsire. Samunakira nhonzi. Ndinoda kuzvina kune mwana wangu uye auye vauye naye kudare. Amai, ndivamai. Ndivava. Saka ndoda kuti nditsanangure kuti zvaita kuti ndokuda mwana wangu ari kupi. Manga mchinzi muuye naye ndasimuuya naye. Chokutanga ndotaziva namborani kwamai kwamuri. ava ndavadzimai vanguva takaita vana tesa sezvo zvitakasiyana. Mwanangu yakadi masiyana. Handingangoti zvakutosvika 4 years. 4 years. Vana vachigara naye. Vana vangu vachigara naamai vakabereka pamushambanyama. Pamushambanyama. Makazoona kuti mwana wangu akure. So ndikupai mubvunzo ndizive kutangira navo ya. Makazoona mwana wangu akure kubani kwenda. Muna May last year. Mwana muchigara muchiona. Communicate naye tese tichibatsira akamboyawo kwandira chidai. Mwana communicate namwana. Nayo naamai vachionawo futi. Pamukazobvunza pambamuda mubvunzo naamai kudai. Ndosaka muna yekudai. Pamukapedza communicate namwana aita kuti. Pandikapedzisa kucommunicate ndaita kupedzisira ndakatouyako ndikatomuona tikatotaura nyaya yacho mwana ari paground. Akura sei? Izvozvi ndikatigorenera kuti ena 16 years. 16 years? Alright. Amaitisa pamusoro changana. Ndofunga inini chandingade kutsanangura baba wemwana ava vanditiza chisara ndichichengeta vana ava kubva 2015 kusvika gore rino nhasi 2023. 7 years. Almost 8 years. Because mwana wangu mudiki zvezvaari 10 years. Vandisiya baba ava ndakatanga kuchengeta vana. Ndachengeta vana ndiri pamushambanyama pandina amai vangu. Baba wangu inapo pabuda wakaenda. Ndakachengeta vana ndega kusvika paita dzimwe nyaya dzakazokonzeresa kuti inini ndivafonere baba. Ndakavafonera mwana arwara posha. Ndakavati balasi mwana ari kufa. Asi ngwariro yaari kuita iri kuda kuti inini baba neni tionere pamwe chete. Wakandipindura wakati zvikwambo zvekumusha kwenyu enda kumaintenance ndokauchawanira mari yekuti ufambe nemwana. Ndaifona kuna baba ava ndinokumbirawo mari yekuti inini ndichengete vanhu. Vanga vasingandidairi. Shoko ravo rimwe chete ravaindipindura kuti enda kumaintenance. Mwana airwara nei? Aingodo. Ari kupi mwana? Mwana izvino zvari kupi. Samuel mama akaerenga. Ndandakaerenga. Koko ndakazoti uri nemwana dambudziko pamwana nderei izvo. Kozokwana baba vakwira dariro. Pane zvauda kunetsa kutaura. Language yauda kutaura but iri kunetsa kuti utaure vazipe simba kuti ataure nemba ndakuona kunge dariro rinozvisa pari. Kuti ataure nyaya. Ari kupi mwana chii chikaitwa mwana? Pamusoro changana. Inini ndinototanga ndanzwa kwavari kuti chikonzero nei vazosvika pakuti ivo vakwire chii dari nokuti ndinogona kubata iyo neiyo zvisiri zviri inini ndiniti nemwana Arikuenda kuchikoro nemwana. Saka tisati taenderera mberi amai musabatwe neshumu nokuti munomutire kuyana. Inini handinyanyofarira zvinoenda teererai muchapindura mubvunzo wanga usingambawopindura. Mobva mamufunga kuti toda kumutenga mama titiwa matipa zvamuda kuti ini teererai zvatoda kutaura inini sokuti inini zvirikuita takuziva. Ari kupi mwana? Ari kumba. Ari kuenda kuchikoro kwete. Chii chikaitika? Ndofunga ndo pane ansa chete. Handinobe Pamusoro changana. Hatakutanga kutonga imini. Nyaya yakaitika kuti mwana uyu azoregera kuenderera mberi nechikoro. Inyaya yekuti mwana uyu akazosvika pakumitiswa achienda kuchikoro kwacho aform 3.
amitiswa kudaro chekutanga ndaziva kuti mwana wangu ndozvaavo. Ndakabata runhare ndikafonera baba vacho semazuva ese sekufona kwanochiita. Baba vacho inini vakandipindura vakati right, ndonyaya yandaitsvaga ndozvandandakamirira mapurisa. Hure hwako iwewe naamai wako ndo hwakonzeresa kuti afana iwewe hure hwako naamai wako ndozvakonzeresa nhasi kuti vakatuka mai kasi mwana akamitiswa baba mwana ari kumushamba nyama akamitiswa ndizvo ngatifambei muda kuti pamusoro yechangamire nyaya yandiri kutaura panapa pamwe kwamuri nhasi ndokwa inogona kuita nyowani asi ndiri kufungidza kuti pfungwa dzangu kunoko yakasvika. Inini ndauya kumba chakatanga icho kuti ndikatanga kuona foni yemwana akazvisa pastatus achiita senge munhu asina kupfeka. Baba vangu vanosiyira baba vanga vafa ndabva uchipingi ndandati zviudzanzvadzi yangu tasone zvikaita muzukuru wako izvi ndamufonera ini ndikangochiko chakuisa pastatus zvikanzi kwemi baba munombozvisa wani pamastatus ndikambokubvunza iyo ndati hachakwanisa kupindura nemwana ndobva ataura naatete vake bvakumbira apologize. Ndisati ndatakura bhodhi yababa kuenda kumusha vakandisira meseji ziva kutsura mwana ani mazvona zvadaro ndakabva ndatokuona chii iwewe ndikambokufonera kuti ndikunzwa kuti mwana akatizira ukanditi dai akatizira dai ndikakuudzai ndikati ona zvandakuona pamafoni kaizvi mwana wangu ena aindibvunza mari kana dzekuchikoro ezvo zvaachabvunza zvaakupfeka apa zvakuratidza kuti munhu akuonekera pamusoro apa 16 years manga takenda kunana mid April but ndaishandirawo Chipinge ndibva tanoviga baba bandadzokera kupi kwavanogara kumba kwavo kuna anonzi Sori ndonamata naye mudzidzi Sori mesoiti andidewe VTS zvehealth yevana izvi ndakasangana naye kugora baba vangu vanga vari kwavo vandishedza nehanzvadzi yavo anonzi jesabhuku ikoko vakandishedza vakati shamwari 18 April mwana wako iwewe aienda pane vanhu achipressure mari mwana wako anogona kuchengeta uri kutambura mari nomwana wako ndisabhuku nasori ye exactly. Zvadaro tiri kugora kumasoro ndikati inyaya dzinotaurika vanhu vachingondifonera vachingondiudza asi akatizira aita sei zvaakuita kumushamba nyama ari kutamba nemheni ndikati inyaya dzemakuwa dzinonetsa ndakatora kamwana kangu kaadzimai vangu andinawo karendi ndabva kugora ndakauya kumba kwava vakanga vari kanosirwa ndokagotwe kanonzi ashi ndakasvika ndikati kuya pandaita aberekeka 1 tati tikazokakavadzana naadzimai vangu nekuti mwana aisa zvinhu pastatus panga pari pafoni toda ngoti ngotsurana ndikabva ndafarao kuti mwana ndikamuona aripo zvokutizirwa zvezve mupfungwa wangu zvakabva zvaita sei zvabuda ndikati kunyepa kwevanhu ndikati imwe nyaya yekutenda ndekuti mwana akunzi chii akatobvisirwa pfuma pamba panapa saka ndauya kuti tijekeserane mwana ndewedu tese vanhu vanotaura zvavanotaura. Munin'ina wako munin'ina wangu ndiwandisiya awandisisa amai mwana rudo ndatonzwisisa ndatonzwisisa nyaya mwana rudo ini mwana ndinoziva ane mwana ane mwana ane mani awo ndoyachizoni mwana chamuzala manzi mangani mwana wacho bati andisizozamuzana ane mwedzi umwe chete saka mubvunzo wangu pane zvindabvunza naye mukuru mwana udana nemunhu ane mari mati mwana ane mari yake chii kuti ndopanoda kuti nditsanangure ndisvike handisi kutoziva ndosaka ndauyewo mudare kuti kuziva amai munogona kuzondigera mwana next week ndinouya naye munouya naye ko imimi nababa makasiya naye iwo ndo wakatiza 2015 wanga vari kuchengeta mwana havasi kuchengeta vana kubva 2015 makaramba nakupi ndinotaura chokwadi hatina makaramba nakusha ava ndo vakatiza ini makaramba nakupi zvekupanana guru aiwa amuna ini but anyway 7 years hapana marriage saka vanditiza ini vakatondiza ndatovateera kuharare vasingandichengete ndichitiri kutorarama nawo pasibekasi mwana aizita musikana wakaodzere mwana wangu izvozvo zvokuti
mwana izvo zvokuti mwana aita zvaaita ndakavatsanangura. Mwakatsanangura? Eh. Mwakazoraidza pane chinangwa chakapa ivo vauya handitika vachiti mawiro avakaita vakauya vasiri kudivire kuti vari kuuya kunona mwana kuru vane nhau dzavakauya nawo idzo ivo vaine confidence yekunyatsoziva kuti idzi nhau idzi sezvavakutsanangura dzekuti hanzi mhene kudidi saka vakasvika ndokubva vaenda pavakaenda kwavari kuti vakwaso handina zvandoziva ini ndikutsanangura matsanangura andoziva ini vakasvika ava vakaenda kunonzi kwaasoni ndoko vakasvika vakanotaura nyaya dzavo handitika vataura nhau dzavo havana kuuya pagiraundi neni kuti vataure neninini kuti oraita amai mwana zvamataura imimi kuti mwana wedu adai toita sei. Handisati paita nyaya makataura nemuCCW. muCCW kwenyu mugara kushamba nyama modi 20. Kuna pachingwa. Ina ndizvizivi. Amwezi. Ko ward coordinator uyo shava nematombo. Handina chandinotomboziva kuti anoita nyaya dzinzonje. Maakugara zvine mwana vangu. Kugara kwandakaita ini nyika ndinoda kujekesa nyaya yacho majekesera mafambiro akaita. Baba ava vachitaura muvanhu handitika vachiuya vasina kusvika kwandiri ini. Vakasvika vachitaura kuti inini muchinda atorine mwana yeye akatomitisa mwana wangu yeye ndiri kumuita sei ndiri kumuziva saka inini handisi kuda kuzoserera kutaura navabereki vese nevabereki vavo inini nyaya iripo kwandiri ini ndinoda kutonowirira pfuma yangu handimazviona. Saka ava vari mukutaura kuti ini ndinoda kutonowirira pfuma yangu vakazoenda pamusha wemukomana awaifungidzira kuti ndiye akaita sei ndiye akaita izvo vachiwirira pfuma yangu. Kona mama ndimaigara nomwana chikakushaisa shungu chokuti mwana amitiswa muchienda kumhangara chii. Aiwa ini ndakaudza baba vacho handini ndivavagara ndakavataurira kuti tionere pamwe chete nhau yedu kuti toifambisa sei but ivo vakandipindura kuti ndo nyaya yandanga ndakamirira. Inini mukomana wacho handimuzive ivo ndo nditomuziva kwavo vakawirira pfuma. Lasejia ndo zita remwana wangu. Lasejia Musandi ndo zita remwana wangu. Akaita sei? Haisati yamboenda ikoko. Musoro ichangamire. Ndosaka ndati ndipe mukana nditaurewo changamire. Muronde ikutosanganisa mapurisa zita rapishambiri munyanya. Manzwa ika. Panapa pane mupurisa akati ndatobva kwamambo kuno achita kutumwa nemi. Saka ndipe mukana nditsaurangure nhoroondo yangu. Ndadaro inini ndaenda kuverification yemwana. Ndangodzokera uku ndaona mwana wangu kuti ataurira nambo yavangu. Mwana atikaenda kuchikoro. Ndaenda inini ndakangoita mazuva anenge mashoma. Ava vakandifonera. Zvikanzi mwana anga auya kundiona kushamba. Asi ari kunzi kumba haana kusvika. Ndakati saka toita sei? Zvikanzi handizive ndimi baba. Ndikati ndonyaya ndaitaura iye haana kutizira here. Zvikanzi handisi kuziva. Handitika ndakakwira bhazi kusenini. Ndakasvika kumba kwanga kuna amai inini uya anga atori kugara kushamba kuno akugara kuno kushamba kuno. Ndasvika kunoona amai inini ava ndikavaudza kuti nyaya kana mwana ashaika tofanira kuita police report. Panzwa inini ndini ndakaenda kunoita police report. Ndakatowa statement zvikanzi ukufungire ndikati ini pandikauya kumboita verification ndikaona kuti mwana ani munhu waari kufambidzana naye ngozi ainzi mukomana uyo waimuteera kuchikoro achimutora nemotikari achienda naye kuharare achiita sei saka mapurisa akati tikufungirani ndakataura anonzi Romeo ndikabva ndatotaura kumapurisa kuye mapurisa iye ndobva yavasekeridzana vangoti alright tichaita maverification wanditora statement tobva ndadzokera kubasa ndiri kubasa ndikaita 1 week ndakafonerwa inini nemupurisa akati ndabva kwachief bushu ndiri kwasabhuku gwamburwa uyai kumushamba nyama ndikauya nomukoma wangu zita rake ndarikoshiwa foni yangu ilast year igore rapera tichiri kutaura yanga ichiri gore rapera ndikuda kuti tisvika uzosvika ndizokwira dare mama ndikukumbira munditenderesa ndadaro ndauku ndaga ndafonerwa kabva ndafonera mukoma wangu anoshanda kuhurumende ndikati ndiperekedze takaenda kusvikira pambasabhuku paya ndakaenda kumba kwaambuya vangu hatina tikasvikira shuwa mupurisa akati baba takushedzai nyaya ndeyekuti kuchikoro neveCCW vakaripota kwachief bushu kuti kune munhu akarodza mwana ari under age. Tikati ini kutaura pamberi paMwari ndakurodza mwana anga achigara kwaambuya vangu adzimai vangu vakazongobvawo kuharare bhauya kutongogara inini ndakaudzwa kuti mwana ashaika ndikanoita zvikanzi makaripota kupi ndikati ai mupurisa wangu bandafonera mupurisa wangu zvanzi shuwa baba wako akaripota missing chi person handida kunyoresa munhu kuti mwana wangu akatizira kunaye zvadaro inini
ndabva kwekuenda zvanzi akatotipindura imini akatiri pamba pasapo zvanzi ndakuteta usatombo wako kutsvagira munhu ano mwana wako asi tsano vangu vano hanzvadzi yavo ndosaka ndati vamwe vakagara pakapo tsano vavo hanzvadzi yavo chaisabhuka avapo amai vaichengeta mwana wangu inini panapa ambuya vandaiona everyday patikatanga kunetsana nemwana havana kuuya kubva dare ndikakwira rini last week but 1 zvadaro hatida kutaura zvakawanda ndakabvunza mupurisa wewe kuti wabva kwambuya vangu vacho vaichengeta mwana wabvunza zvikanzi ndikapedza navo ndikati ini munhu wandikufungira kuti ano mwana wangu ndiromiwo sabhuku bva atsinhira zvikanzi tichakuitira maverification vanhu vakabva atinya inini ndobva ndachidzokera kumupurisa wewe ndikati naisha mwana ini ndaakusungwa kwamambo kunzi ndakarodza mwana nyaya yangu yapapiko kofonera ichi zvanzi bepa rako ratikatora statement rakarasika mupurisa uko opashamba atoripo izvozvi umfano wacho naye akabva ati nyaya yangu iwe uyati kunyore futi statement tobva ndanoora ngedhisa futi statement mapurisa aiti ndikaenda ukoko avaitozviziva kuti ndatenda kumapurisa vaikomunicata nemapurisa kuti uzonzi murume wenyaita sei auya kuno ndarekodwa statement riyari handiti ndobva ndadzokera vandati mukoma imi ndimi unoshanda kuhurumende munowana rent ndobva wamufonera mufana wemupurisa but anyaya yakitwa nasajeni nenge ingoti foni yangu yakarasika asi mukoma wangu ngoti kwavari kushandira foni hadzisi kuita kana ndavati vandisendere nhamba dzemupurisa wacho akuita nyaya yacho izvizvi ndobva tagara ndikationa iwo shamwari ndakusungwa kunzi ndakarodza mwana shedzai kaamai nomwana vauye zvikanzi ndikavashedza kudhara amai vanototaura kuti mibaba mukunyepa kuti mwana akamboshaika ndikati variwo vakandifonera komadini kuti mwana aende kuchipatara anotariswa kuti hana kuenda kumurume zvikanzi hatigoni kumanikidza madoctors nenhengirikini kuti vatarise kuti mwana hazvimanikidzwi tinge takuabvisa mwana ndirini ilast year hanima zvinzwa ndobva ndati ndiwo kufunga inini ndobva ndati nyaya iri zvairi kuda ndezvokuti rega ndiende padhuze naadzimai vangu apa tite unge ndiri kusaiti kwavo ndite mainvestigations angu because vanhu vese vandaituma inini vaiti vakangoenda kabva vaidzoka nemhinduro ndakaenda ndikatora sekuru vangu hanzvadzi yamai tikaenda ndikati tichitaura naamai vakabereka amai tafunga kuti mwana aita zvaaita asi ndaiko kuti munhu ane mwana wega auya padhuze tataurirana pashe zvedu tionesedzana toita muchinyara tese vanhu vese vangoita pembera rastage yaita zvakati hazvinopa mwana mhepo saka ndakaita kunge ndatendera handiti zvikanzi aiwa bvati ndichamufonera mukomana wachoshuwa mwana ari kwaari asi murume wacho anononoka kuya kubasa saka ichataura ndikati aiwa michiregedzai ngaataurika nasekuru wacho ava maimini avo vakanga vasikodzvairo ava vakanga varikoti toronga saka wanaenda ukati wozivo nyaya yako uri mwana wangu ndoti mwana auye mupikizane mwana arapa asi unongedzera vana taura neni zvadaro ava namainini vanga vasikutovaziva zvadaro tarangana tese semhuri imwe chete kuti kana kwashaisi yamayakwera ndivazive sunga yamayakwera ina ntombovaziva marambo avatsvukuka ini handifungi kuti zvadaro ndakaita kunge ndaenda kusaidi kwavo zvikanzi angukwashasha vatiudza zita ndikati ingana mangoti azita maronga nomukwasha munozongondizivisa takagara kusvika tapinda mugore rinei anisani ndasvika pasamoni ndakabva ndatanga kuronga muhwendo ndichienda kuti kumba kwekwe vandati avo handipinda zvikanzi mukwasha kutadzisa kuuya pfuma nokuti iwo ukamusungisa ndikati aiwa ina ndakusungisa munhu ke ndakaenda kuita police report yekuti ndashaya mwana inini nouchenji vangu vandadzokera ndikaziva kuti mupurisa weyo adhi ari kubudisa information yekuti ndauya kutaura naye vandamuendera mupurisa weyo ndikati naye shamwari iwe uri kunzi uri kuudza vanhu kuti inini ndine doketi rokuti mwana wangu akatizira handiti makati rakavharwa here nokuti avakaunza mwana aripo ari kugara naye saka doketi riri kubva papi zvikanzi zvandakudaiwo mupurisa weyo chifonera ava titori tese izvozvizvi waudze kuti murume wenyu ari pano uyai mutaurirani haana kesi iri kuno zvikanzi wafunga kuita sei ndikaudza mupurisa kuti ndikuda pfuma yangu inini zvokusvika ndichitenderedza ndikuti ndikutaura kanombi yangu because ndine zvandaitsvaka mupurisa uye akavafonera handini mazvona ava vakati ndaenda kuchechi ndechazouya chichi handitika vataurira nomupurisa wayo ini ndikabva ndatorara kumba kwasekuru wangu ava vakazofonera sekuru wangu zvikanzi vazoona sekuru zvandaitira zvezve murume wenyu muzukuru wenyu ari yakondisungisa futi kumapurisa ivo vasi kuziva kuti kwakutaura nasekuru wayo ini ndiripo alright amai amai toda mwana mufa 19 mwana nemwana wake handisi kuparamba miraika amai mwana egodhera icho kuno mwana angonoita decision anoitwa decision navabereki vaini vabereki kana vakapatsurana panoita problem uyu murume wayo kusaka mwana wake nekuti ari kuziva kuti haazogara naye pane zviri kuitika imi muziva zviri kuitika pamwana wenyu kasamutika kuburitsira murume wenyu ini ndaingofungwa kuti ngapamba necommon ground kuti hai zvito zviriko tionesana sei
nokuti still murume wacho kana tikangombisa tikumubhadharisa nyepe ndozviripo nokuti akatuna mwana iwe shamani kuza kuya ndo first case imamai mwana mwana ndikuona kuda kunyepedza kuchema hapana haiwa ndisi kuchema asi nditori neshungu yekuda kutaura kunyepedza chishungu ndoda kutaurawo nokuti zvese zvaataura handitika zvese zvaataura ini namunawo kundinzwawo kuti ichokwadi here mumwe macho maari kutaura kese yangofanana notupinda saka handina chandati ndataura iye ndiye amapamukana wekuti ataura chiteererai kamai imimi ndaimaisa kuti mwana akangaisa baba wakaloswa kuti mambo mwana yaswani ina handa kufarira kutaura munomupanana mukana nyaya iyi yakangobva musana 19 kuita kuitisimudzira kuti vana mukana wokuti mutaura handizvozvo amai mimudzo mune zvakawanda zvamunoziva but hamusa kutaura pamusana vanhu amai havana shuku dzakuri nadzo tatozoona kuti pane chitsotsi chiri kuitika chakawandisa inini ndini ndakachengeta mwana azvipe raiti kuti mwana aite mwana hazvina raiti kana inini hazvina kundifadza zvinhu zvikundirwadza baba vacho ndivavo ndovataurira kuti ndozvaita handina kupedza kana mwedzi handina kupedza mazuva ndaziva kuti inini mwana wangu ndozvaari handitika ndakavafonera ava inini ndakabata koko vakandipindura nemuromo wavo vakati ndonguva yandanga ndakamirira iyoyi afana iwewe naamai wako handi mukuzvona aiwa ndikudzokoro veronika ndomashoko akandipindura instead yekuti danga akauyawo padyo nenyika togara pasi tonesana kuti oraiti zvaita mwana wedu nhasi aita sei havana kudaro inini mwana handina kuramba mwana ari kuuya musi wa 19 amai munoziva sei ukaona muna mhaya kumudza kutaura stereo ane zvaari kuvhara zvisingaende baberi zvakataura mimi muna musi wa 19 munotaura nyaya yenyu mwana wenyaya kana musingadotaura nemwana kasita kuona mwana ari papi arapa mwana ari kuyamwisa mukakani uone kuti ari kuyamwisa handizvozve mabvumo zvoiva kuti anomwana aiwa mwana anaye munouya musi wa 19 zvataauya naye handinotouya naye musi wa 19 wacho usvika ozvitotaura nyaya yacho yese pakutanga mupurisa kutaurwa kwenyaya inini handina kumboenda baba vakatozvana dare apfuura idora vakauya vachiti ndinoda kumangana nyaya yangu saka mupurisa wokutanga kuita nyaya namasabhuku pachipa nyaya iyi inini kokona handisiva so ndoira tabva idora vakauya padare rineri vachimangana nyaya yavo ndaifanira kunge ndakaita patikazoita kunamo saka mupurisa iyoyo inini handiko ikokoko hamene kuti mupurisa iyoyo ndiani weyoyo asi ndikuda kumutsvaga because sabhuku ndiyo hanzvadzi yava ndiye anoziva ndiwo akatondishedza ndiye akatondishedzaani havana sohani asi kutarisana masese asi saiti yavo ichiaction ndidanga vachiona sabhuku vaifanenge vari pano because ndo vakafondera vachiziva zvepagiraundi akuona ndoona sabhuku vakutapiwa wamburu ndo vakatondifonera pamba pavo munhu akaya kondikweshena achiti atumwana achichangamireka ndiwo vakatomufonera vatoti pamba pavo ndikatouya nomukoma wangu imi vakati isusu tokubudisa masamona mbusa akavaiva kupa samona ti haana chakandibudisa akati chiri kungovhirivhiri dai pasina kuti zoni ndambotanga ndakufonerai makabva dai ndatokusamona izvozvizvi kuti mukutodiwa kwachangamira asi ndaferefeta kuti ndikaona kuti mimi hamuna mhosva akati ndakuchinotsvaga kuti mwana wacho ndikatikumbe mutondibatsira kutsvaga mwana asi haana kuzombodzoka kana kundifonera asi ichatsvaga musi wa 19 kuti koyo kusimba kwemwana wasina kumwa mwana